Kongo. Kuchema tsamba yenyu basa. Hapana banda ngendo ya matsamba shida riripo ndire kuti murume ina ndataura. Anza tauna na munhu airwara. Nzwai kaini. Ndizvo. Taenda kwese. Ndati munoprofita ine. Mukati ndinope mutungamiri wechechi. Matsamba aripi ebasa. Ariko. Yora bishamwa kukwada. Msomanje munyana opana. Nango yashe munhu akangopiwa samoni ashinda ngandishina kana marida ndibona ndikarega kuuya kuti ndondamura chi ndamura dari ndogara kuJogia Alabama uzwaine yawo kusera ndo vanhu vaiva nemadzimambo hogo va ndoko kunovewa takatoka kuviga munhu akamisa football saka ngachizvei nyaya yavo David ndiwakamagara wakamuchimangarira mundiwo andidi wakagadzima tumiseketera isquiza right kutaura right ngenyaya angena ndoti pane muzukuru wangu ini pamusoro pane muzukuru wangu anorwara nechirwere chepfungwa saka akazotorwa ndobva vaenda kuchechi kwavamhondiwa vamhondiwa ndovosvika ndovoti vakuprofita muzukuru wangu vakuti muzukuru uyu kurwara kwaari kuita pana kushanda kwaakambota nasekuru vake kumasura achandira zvikurukuru pane kwavakafamba kwavakaenda vakaenda vanoromba kuchigoto saka ndidzo mhingo dzasi dzakangatsa muzukuru dzakupengesa chemuzukuru ndo vaikorofita muzukuru vachikorofita pane vamwe ukamangwana vachikorofita nda kushandira mukomana iye vacho sekuru vachona vaishanda naye pabhesi ndovakaenda vakafamba nokufamba kwavakaita vanotsvaga mushonga uchigoto unoprofita uprofuzaiwa Kongo. Kuchema tsamba yenyu basa. Hapana banda ngendo ya matsamba shida riripo ndire kuti murume ina ndataura. Anza tauna na munhu airwara. Nzwai kaini. Ndizvo. Taenda kwese. Ndati munoprofita ine. Mukati ndinope mutungamiri wechechi. Matsamba aripi ebasa. Ariko. Yora bishamwa kukwada. Msomanje munyana opana. Matsamba yenyu basa. Munana opana. Amuna kuprofita. Profita yawo makaprofita wacho. Nawo yakaitika ndikuti ine murume uyu tatotanga kutoonana nasi. Muzukuru wake ndiye akauya navatete vanove vatete venji veiye wacho nanorwara ndovakauya akandikumbira vakati notibatsire wechi mwana wedu uyu ari kurwara anove muzukuru mwana wavatete vavo ndobva auya ngomana uya ndobva tagara naye kumba ndobva taenda naye kwatonamatira ndobva tamubatsira vatete vake ndovakanga vachidi vatetewa ndovakanga vachibuda pamwana uya vachiti ndine nyaya yandiroda kuti itaurwe kuti inini ndizorore ndibatsirwe uyu murume amene vazukuru vake vakamuudza nhemo dzavakamuudza ndikanobva auya pachechi patainamata haana kutaura neni akataura nevakataura navo akati ndikati iye dai anga uya nehama dzake nevazukuru vake vauya vanzwa nauiri kutaurwa nechi naanopenga wacho kuti ari kuti chii haana kuuya ndikati aiwa no ndiamona kuti ngaasununguke adana hanzvadzi dzake nevanin'ina vake auye onzwa zviri kutaurwa nehama yake yandakumbirwa ndidi ndibatsire ndobva vasvika paya ndobva uyangoti ndikuda kurwa nevanhu ndikati ina handina nguva yekurwa nevanhu asi chandoda chekuti yauya anzwe mhepo irichi hama dzake dziripo makoma ake vanin'ina vake wonzwa iwo zvinzwira kuti ini ndine chandakataura ndachikutaurika uye haana kuuya kati andipinda kubasa ndikati angauye ndangozonzwa sabhuku wavo kuti wakatonomangarirwa naDavid ndikati chiro akanomangara kwaanoda ina handina chandakataura naye ende iye handitombomuzivi kutoonana kutoti titaura tese ndokutoonana kwatatoita pano padare ndikati nhau yakanaka haina kushata
uyu muzukuru ndikamubatsira akaita zvakanaka akutokwanisa kutofamba aitozviitira zvakati aitosungwa netamba achidi zvese mhepo yakadi ndikati uyu ngada nemadzikoma ake vauye vanzwe kuti vatete vavo vari kuti vanodei vainde vanoripa chi nhau iri kuitika